Nyaya yangu yakatangira apo pakavhurwa rimwe bhawa. Chirimbi ainge ariko, ndainge ndakokwa neimwe friend yangu. Ndainge ndagara ndichingorarama buddy type lifestyle zvechigangster. So kubva ndiri form 6 ndakatanga kuwirirana nevamwe vasikana vainge vari makarad vaidzidza pachikoro pandainge ndichidzidza. Taipota tichitiza mudzimba tichienda kumaclub usiku, tichizodzoka makuseni ndaiwanzokudzoka pamba kuma 3:30. Ndainge ndagara ndakasangana hangu nevamwe varume vainge vari very weird, especially umwe mudhara uyo wandainge ndichifambidzana naye aigara muBorodale. Aiva nenyoka iyo yandaifungidzira kuti inyoka yainge yakadzidziswa kuchengetedza pamba. Nyoka iyi yainge iri cobra. Ndaitombosangana nayo mupassage asi yaisandiruma kana kuita sei. Iye ainge akandiudza kuti inotoziva kana ndikaidzidzisa kuti munhu uyu usamuruma inotozviziva. Ndauya pano mukomanashi nekuda kwekuti ini ndaifanira kuti dai ndakazofa muna 2027 but handisi kuzofa nekuda kwechipo chandakapa imwe relative yangu. Ndiri mukadzi ane makore 39 years ekuberekwa. Vazhinji venyu munovharwa nemasocialites pasocial media, hamuzivi kunobva mari dzavo. Ini ndauya neconfession yangu. Musi wakavhurwa club Boss G vainge variko, ndainge ndiri mumwe wevanhu vainzi mabadi, munomaziva 1, ende ndainge ndakachena kupfeka zvinodhura. Tainge tiri muVIP section tichinwa zvedu mashampagne kunge mvura. Ndipo pandakabva ndachizosangana neumwe murume shamwari yepedyo yaJim. Ainge ari mupfumi zvisingaiti, aipota achitumwa kuenda kunotengesa goridhe kuDubai. Takabva tachizotanga kufambidzana ndichingofunga kuti ndawana blesser wechokwadi wezera rangu, nekuti ndainge ndaneta nekuramba ndichingodheita vanhu vakuru kwandiri. Murume uyu iye aigara achienda kuNigeria. Aiti kana akaenda kuDubai, paanenge ava kudzoka kuZimbabwe aisadzoka straight kutora direct flight kana kuenda kuSouth Africa. Aitanga atora flight inoenda kuNigeria from Dubai. Ndaingofungidzira kuti ndezvebusiness rake, asi ndainge ndisingazivi kuti ainge atori an occultist, ainge akatopinda kutonyura mazviri zvakaoma. Musi wakazofa Boss G, zvinhu zvakachinja. Pakaitika like movie. Kuzvitaura vanhu vanokwanisa kufungidzira kuti zvimwe kuda kunyepa, but spiritual world it is for real. Blesser wangu akatanga kupenga musi wakafa Boss G. Aichema. Ndakati ndii naye tainge tiri muhotel. Akatanga kuchema painge pari pakati peusiku achiita maflashbacks achiti ari kuona Boss G. Aitiza muroom matainge tiri. Akazotoshayikwa zvekutodaro kusvika ndichizoudzwa neumwe musikana uyo ainge ari buddy aigara kumuFakose. Akati kwandiri ainge akaona mbinga yangu yainge iri pamba peimwe n'anga yakazara mazitsito muviri wose. Ndakaenda pamba pen'anga iya ndokuzoziva kwandakazoita kuti ainge akatotiza mhuri yake, ndokubva aenda akanowanda pamba pen'anga kumuFakose, ende akagarapo pamba pen'anga kwe2 weeks aripo, ende aitogara mubedroom mumba men'anga achitya nekuvhunduka nekuda kwezvinhu zvaainge achiona mumweya. Ndakabva ndatoziva kuti chii chiri kuitika. Pane kuti ndige ndichitiza, ini ndakatoti handichabvi pano nekuti ndiri kuda kupindawo mazviri. Ndaneta nekungova badi uchingorara nevarume. Ndiri kudawo kuti ndige ndichizova nemabusinesses angu, ndikwanise kuzoronga ramangwana rangu rakazvinakira. Ndakabva ndachizopiwa nhamba dzoumwe muNigerian nen'anga iyoyo. Nigerian uyu akazoshayika zvake but aigara muRosebank kuJoburg. Saka I took a flight kubva muZim ndokubva ndachizoenda kuSouth Africa. Nashi rega ndikuudze chokwadi, vazhinji vemasocialites amunoona pamaFacebook, Instagram vachiti hustle hard, vazhinji vacho vanoita hustle hard nemisana yavo upfeve hwechikuru. Murume uyu wekuNigeria akanditora tikaenda tikanovata kumakuva. Ndiyo yainge iri initiation yangu. Mushure memwedzi mitatu ndakazoendeswa kuNigeria kwacho, ndikabva ndanobatsirwa kupinda muSisterhood cult. Ndapinda muSisterhood ndopandakaita masacrifices.
pakazoipa mukoma ndeapa pekuti ndakange ndakaudzwa kuti ndichazofa, nekuti mucult kana ukajoina kana wakanzi unofanira kurarama, let's say like inini ndakanzi ndinofanira kurarama 52 years, ndo makore andainge ndakatarirwa naMwari pakuzvarwa kwangu. Right now ndine 39, saka vanobva vachizotapudza pamakore. Ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizofa mugore ra2027, but ndaisaziva zvangu kuti ndichafa rini. Ndakangonzi kana mazuva aswedera uchaona shiri ichauya kuzotaura newe, shiri iyi ichakuudza kuti nguva yava pedo. Saka vakandiudza macolors eshiri because shiri iyi iyo inenge isingatauri. Ndakaudzwa kuti unozocalculata kuti kubva mugore maunenge uri apo pa unoona shiri iyoyo kana iri color yeblue zvinoreva kuti wasara nemakore mangani. Ini kwakauya shiri yainge iri yered, ndikaziva kuti nguva yangu yainge yaswedera yava padhuze. Shiri iyi ndakaiona mainge muri mugore ra2025. Ndakavhunduka ndikaziva kuti zvainge zvava kutoda kutoitika. Ndikaona kuti handidi kufa ndichiri mudike kudai, kuti ndipukunyuke rufu rwa2027 irworwo. Cult iya yakati ndinofanira kuti ndinge ndichitsiva upenyu hwangu neupenyu hweimwe hama yangu, nekuti mucult kana ukafa unonogara mucoffin umwe munogara masouls evanhu vose avo vanenge vakajoina cult iyoyo. Urombwa hwekunigeria hwakasiyana nehwekunoku. Kunigeria munotoromba muri agroup, munenge matova sort of like a family kudarika hama dzako. Saka mukoma ndakabva ndachizonoita sacrifice iyi ndakaita mainge muri muna October, ndipo pandakaita sacrifice munin'ina wangu ndiye wandakati anofanira kuti ange achizoshayika. But munin'ina wangu uyu, she is a long lost sister, vatakange tisingazivi baba vava kuda kunoshayika, ndipo pavakabva vachizotiudza. Saka ndainge ndagara hangu ndichimuziva ndichati ainge achigara kukwekwe. Ndakaenda ndikabva ndachizonomupa chipo, ndikamutengera motikari, ndikati ndikuda kuti unge uchizova independent, unge uchizoita zvekuhodha uchitengesa. Akafara chaizvo, akatanga kuenda kuZambia achienda achinonotengesa, asi ainge asingazvizivi kuti motikari yandakamutengera yainge isiri motikari zvayo inodhura. Ndakamutengera Nissan Hardbody iri double cab. Akafara akati iyi motikari iyi inoita manje sisi, ndiyo yaainge ava kuenda nayo kuZambia nadriver vachienda vachinonohodha iko kameno madrinks nezvimwe zvavainge vachihodha. Akazofa, akati afa kudaro ropa rake ndakaudzwa kuti rakawanikwa rakazara riri mucoffin, zvichireva kuti cult iyo yainge yakwanisa kugamuchira chipo changu. Saka handisi kuzofa muna 2027, ndicharamba ndichingorarama. Handizivi kuti ndichazotorwa nenguva rini, asi ndinongoda kungokuyambirai mukoma kuti kana mukaona masocialite awa achivhaira musachiva, bvunzai kuti vari kumbopakurira aniko kuti vange vachirarama zvelevel rakadaro. Vazhinji venyu munokwanisa kutofunga kuti imi muri kungoperekedza vamwe pakurarama, but vanodanana nemabig bosses, kunyange vamwe vanenge vari married. Saka upenyu havarwadziwi neupenyu. Social media chete sandiyo inovararamisa, vane zvimwe izvo zvavanenge vachiita in the background. Kana mukada kutarisa malevels akatosiyana one. Handichatauri hangu zvakawanda mukoma. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangooma hazvo vedu wenu. Ngatitaurei navo mucomment section vanzvadzi vedu. Pakaipa pane imwe nyaya yavakataura but iri very sensitive, inotova nyaya iri very direct zvekuti pakaipa. Ameno ndichazoiverenga. Vane imwe message yavakanditumidzira ndikaita zvivindi, ndichazoiverenga zvangu. Zvakaoma. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Inini ndauya pano ndine secret yangu iyo yandiinayo. Nyaya yangu yakamira sekudai. Mukoma pakaitika shura ndakaziva
wainge uri musi wa15 January werino gore. Handifi ndakazvikanganwa, ende ini ndinowanzo kuti kana ndikaenda kumusha ndinoti kana ndaenda kumba ndinowanzo kudzoka uri musi wa28 December, but pandinenge ndava kuda kudzoka after Christmas ndinoshanyira hama dzose, takati inini nemurume sometimes nevana, because tine motikari, so we try to visit my relatives ose, then tobva tachizodzoka zvedu kunoko, tinopedzisira nekumba kwaMuchembere. Saka ndakabva ndachizoendako kumba kwaMuchembere, ndakangodhileya kusvika murume wangu achizoti ndava kutungamirira kuitira kuti ange achizova ari pabasa musi wekuvhurwa kwemabasa, because takatanga basa musi wa5 but ini ndakazotevera. Mukomana chinyaya yandakaudzwa yakandigura zvekuti kana kuzodzoka kwandakaita kunoku kuJoni ndiri kuremerwa, ndinoti kana ndiri pabasa ndikangofunga nezvazvo ndinobva ndatanga kutongofila somehow. Iniwo ndakakura ndichiziva kuti tiri vemhuri inoremekedzwa zvikuru. Munoziva kuti kana amai nababa vako vainge vari mapastors, it is very difficult kuti unge uchigamuchira zvinhu zvakadai. Saka inini stepdad vangu I have been told kuti vakafa vasina mwana because vainge vasingatokwanisi kuti vange vachiita mwana. Saka zvakazoitika ndezvekuti inini amai vangu vakazoenda vakabva vachizonorara nasekuru ndokubva vachizozvara ini, asi baba vangu vandaifungidzira kuti ndivo baba vakazozviziva, asi havana kutsamwa, vakati it is okay as long as relationship iyi ikasaramba ichienderera kumberi. Saka ndo nhau iripo mukoma. Izvi ndakazviudzwa nambuya vangu. Ambuya ava ndivo amai nyakubereka amai vangu. Pavakandiudza nyaya iyoyo vakatondiudza kuti ndivo vainge vatori sort of like chief of staff panyaya yacho, vainge vasingatodi kuti zvinge zvichizivikanwa. Vakarayira mhuri yose kuti muromozi hapana anofanira kuti ange achizotaura nezvazvo. Asi pane chinhu chimwe chaigara chichindishamisa mukukura kwangu. Sekuru ava mukoma vainge vari munhu vainge vachindida zvisingaiti. Vaingoti zviya kana vakauya kumba kwatainge tichigara vaindivigira mapresents akawandisa. Saka sekuru ivo vakashayika. Ndo nyaya iripo. Pandakaudzwa nyaya iyi musi wa15 January ndakatsamwa ndikachema ndikatomboda kuenda kunozvisungirira, but ndakanzi ko uri kuda kuzvisungirira kuti zvaita sei? Handiti wava kuziva here kuti sekuru vako ndivo baba vako, your biological father? Mhuri inotozviziva. It was a stage managed thing. And amai ivo zvinonzi vakazviitirawo kuti murume wavo ange achizovawo nechiremera zvekuti akakwanisawo kuita mwana. Apa ndine upfumi uhwo hwandakasirwa huri mumaoko angu kuti ndinge ndichizonzi ndine mari yandiinayo mukoma kana murume wangu iye akatosiya agadzirirwa upenyu hwakanaka nababa vandaifungidzira kuti ndivo baba vangu. Murume haatozvizivi. Chiri kundirwadza ndichocho chekuti hama dzainge dzichitozviziva kuti ndo zvakaitika pakati paamai nasekuru, but isecret yemumhuri. Ndinoramba ndakanyarara here ko kana murume wangu akazoita find out ari ega? Apa ndava kutya kuti kana ndikamuudza pamwe anokwanisa kuzotanga kundisema kuti handingagari nemunhu akadaro. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndinenge ndirimo ndichitevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndinotya kuti murume kana akazozviziva maybe anokwanisa kuzondisema. Tovabatsira sei vanzvadzi vedu ava? Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi yesi Bronashi, ndati regai ndinge ndichiuya panapa nenyaya yangu. Nyaya yangu iri kundidya moyo. Ini ndava munhu akavenga murume uyu even though vari elder vekuchurch. Isu ndainge ndichimboshanda pane imwe kambani. Takati inini
nevana vavo muHarare. It is an accounting firm. Saka isusuwo tainge tiine mashares atainge takaisa mukambani. Zvino vava kuramba nemashares edu. Ende ini nabosi vangu takatanga kuzodanana. Ivo kuchechi vaigara vachiparidzira vanhu nekuda kwemafamily values uye kukosha kwekuzvibata. Ndivo elder vakuru vekuchechi, vanhu avo vanoita sekunge ingirozi dzakaburuka dzichibva kudenga. But there were so many things that we did, inini naelder. Saka painge paine umwe musikana uyo watainge tichishanda naye, vainge vakamupfimba vakandiudza kuti ainge achivaramba. Ndakabva ndati chingodana ineni ndokubva tatanga kufambidzana. But after 3 years mushure mekunge ndaramba ndichingoshandisiwa, ndikaona kuti zvandainge ndichiita zvainge zvisina maturo, ndokubva ndachizosiyana navo. Ndikati ndava kuda kufokasa neupenyu hwangu. Ndakabva ndachizotanga kufambidzanawo noumwe murume uyo wandakasangana naye last year. Saka ndakabva ndachizoti pandakaona kuti ndainge ndava nepamuviri, ndakabva ndaudzawo vamwe vekubasa kuti ndainge ndiine pamuviri. Saka ivo pandakataura nyaya iyi vakaratidza kubatikana zvisingaiti, ende vakabva vatongoenda kuofisi kwavo vakati I'm going to be busy for the rest of the day nema-meetings. Ndakaiziva kuti vainge vagumbuka. Ndakavatevera ndokubva vatondidzinga basa ipapo pasina kana yambiro. Saka chakanyanya kundirwadza ndechekuti boss vangu vakandidzinga vachinditi vari kundidzingira adultery, kuti ndakamitiswa nemunhu asati andiroora. Yet inini navo tainge tichidanana. Hypocrisy yacho iyi mukoma yakanyanyisa. Ndiri kuda kuvafumura nekuti ndakatanga kudanana navo mushure mekunge vandiudza kuti vane musikana wavainge vachida but ainge asingavadi. Manje ndiri kuda kuti ndinge ndichienda kunoudza mudzimai wavo unless kana vakandidzosa kubasa, but still ndiri kuda kutaura navo zvine respect, ruremekedzo mukati, because he has helped me a lot in life. Kunyange pandakabva kuuniversity ndisingazivi kuti ndichawana basa here kana kuti kwete, ndivo vakanditi uya unge uchizoshanda. Saka I want to speak with him in a respectful way. Handizivi kuti vedare renyu vangandibatsira sei kuti how do I approach murume uyu anoratidza kuti ane shanje, ava kurwa shanje neni, koma shares tozvifambisa sei. When you post mozondizivisa, ndichange ndirimo mucomment section. Hey, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndafunga kuti ndinge tichienda kuna mai elder ndovaudza zvose zvakaitika for the past 3 years. Yakidzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai. Hanzi mukoma muri sei? Ndati ndinge ndichikuudzai izvo zviri pakadzikadzika pemwoyo wangu. Upenyu hwangu huri kurwadza ini. Ndinogara ndichitaura nababa, kana ndikavarota ndinobva ndamuka ndobva ndati baba, endai munorwaka navo nemukadzi wenyu. Handiti ndimi makadzinga amai pamba muchiti amai ivo havasisiri veclass yenyu, nekuti baba vangu vakange vatenga bhazi vakabva vachizotanga kudanana nastepmother vangu who was a magistrate. Koma ndakakura ndichirarama upenyu hwairwadza zvisingaiti. Baba vangu pavakadzinga amai vakabva vati vana vangu hakuna kwavanoenda. Vaning'ina vangu ndikangoti zvainge zviri nani, because vaning'ina vangu vainge vachiri vadiki, kurohwa kwavo kwainge kuri nani. Ini ndini ndairohwa nekuti ndainge ndiri mukuru. Ndingangoti ndainge ndatongova maid pamba pababa vangu. Baba vakaroora mudzimai uyu wechipiri ainge ari wechidiki ende ainge akadzidza chaizvo. Vakarambira amai nekuti amai vainge vasingagoni kunyora. Ndo zvakaipira izvozvo kuti kana murume ava nemari anenge ava kuti ndinoda vakadzidza. Amai vakashaya support nekuti yainge iri nherera. Saka musi vakashaya baba, ndikangoti movie raEvil Stepmom ndo parakabva rachizotanga muupenyu hwangu. Baba vasati vatomboradzikwa, mudzimai wavo akabva atochinja malocks epagedhi zvekuti isu takaita sokunge tichachemera baba tiri kunze kwegedhi.
ndiye aitokinura kana kuri kunzi ukaenda kunze kwegeti uine zvaunenge uchida. Vanhu vakashamisika. Ndakanzwira tsitsi hama dzaamai dzainge dziripo. Hama dzaamai vangu dzainge dziripo vakazongogumisidzira vaoneka baba vangu vasati varadzikwa. Pakaitika drama. Baba vaifanira kuti vange vachizonoradzikwa kumusha, but stepmom vakaramba vakati hakuna zvakadaro, vanofanira kuti vange vachizoradzikwa muHarare. Saka vakazongoita zvido zvavo kunyanya, because stepmom ivo vainge vagara vatongori mupfumi. Saka hama dzababa dzainge dzichinyengerera upfumi ihwohwo, uye zvekare vamwe bamunini kuda vaifungidzira kuti ndivo vachazogara nhaka vazotanga kugara nastepmom, but vakashandiswa mukoma zvekuti vainge vava kutopota vachienda vachinonotora zvikomba zvastepmom vachiuya nazvo sadriver wastepmother. Ini ndakashungurudzwa kwenguva yakareba kusvika ndichizongotizawo pamba ndikaenda kumusha ndikatanga kugara kumusha nehama dzababa mushure mekunge ndarumiswa nembwa nastepmother vangu. Imbwa dzepanext dome vakaita utsinyi hwekuti vakakandira bhora remwana wavo panext dome, vakabva vanditi bhora iroro rainge rakandwa nemasiblings angu, but kwainge kuri kunyepa. Ndakavaona ndiri mugarden because vainge vava nekagarden vachiita zvekutengesa muriwo. Apa ari munhu aiva nemari vaitengesa muriwo kubva mugarden vachida kungondikaurisa chete. Saka ndakazoenda panext door. Ndaenda panext dome mukoma ndakapinda ndichinonhonga bhora riya ndikarumwa nembwa. Vakati wanga uchitsvakei pamba pevanhu. Vakatomboenderwa kumapurisa, but magistrate ungamugona. Zvakangooma because pakazoendwa kumagweta kunoona nyaya yewill, nhaka yatakasirwa nababa, takawana kuti isusu tainge tisipo zvose. Baba vangu hanzi vaiva nedzimba kuSouth Africa neimwe motikari iyo yaifanira kuti dai yakazopiwa brother yangu ameno G-Wagon inonzi yainge iriko kuSouth Africa. Kubva kumaprazi mabusinesses hanzi vainge vaine garaji refuel service station ikoko kuSouth Africa, hanzi tichangobuda mumesina. Zvinhu zvose izvi zvakasara zvakanyorerwa mukadzi wavo. Zvinonzi will iyi yakanyorwa mwedzi mitatu baba vasati vafa, panguva yavainge vachirwara vasingakwanisi kana kusaina zita ravo. Saka hama dzababa idzo dzinonyengererawo ivo stepmom. Zvose izvi zviri mumazita avo nevana vavo. Isu hatina kana chinhu, tingoriwo marombe. Mukoma she tinorarama upenyu hunorwadza, ende ndinoona sekunge mabrothers angu vanenge vakagadzirwa, because ndine brother yangu uyo anoti kana akatanga kudhakwa nemusombo ndinotanga kueredza misodzi. Ndosaka ndichizotiwo kana baba vakauya kwandiri vachichema ndinobva ndavadzinga ndoti endai kune mukadzi wenyu, nekuti ndiye wamaida, uyo akaita kuti munge muchidzinga amai apa mainge muine hupfumi hwamainge makagadzira mose imi naamai. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Nyaya dzemawill dzanetsa idzi dzemastepmom vanozochinja zvinhu voisa mumazita avo. Ya, zvakaoma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Angabatsirikana sei mwanasikana uyu? Obviously stepmom vanenge vachitosundidzira mhepo kuvakomana kuti vasambofa vakasimudza musoro no matter what. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana she muri sei? Ndauya pano nesikireti yangu. Ndiri kukumbirawo kuti dare renyu ringe richinzwawo nyaya yangu, musazoskipa confession yangu. Mukomana she vanhu vanondiona ndichifamba kana neRange Rover ndichinzi munhu uyu ari kurarama zvakanaka, but havazivi kuti nditoriwo slave mumba mangu. Ini ndakaroorwawo last year muna December mumhuri inozivikanwa zvikuru muBorodzell, vanhu vane mari uye zvekare ndevechirudzi, asi vane mabusinesses akawanda. Saka roora isati yabviswa ndakaendeswa ndikanotestwa kuonekwa kuti ndainge ndiri musikana here. Ndikaongororwa zvechokwadi vakaona kuti zvose bomb.
ndakatariswa even nen'anga hanzi fertility, ndakamanikidzwa zvinhu zvakawanda, but ndaingoti sezvo iniwo ndiri mushona ndiri kuroorwa nemurume ane family yakabva kuMalawi, ndikati maybe ndo zvavanoita kuMalawi ikoko. Takazochata mukomanashi, wainge uri muchato wemhando yepamusoro, vanhu vakafara, asi kubva muna December kusvika pari nhasi ndichikutumidzirai voice note rangu handisati ndakambovata nemurume wangu. Munoziva chikonzero here? Murume wangu mupfumi, anonditengera zvose, uye mwedzi woga woga ari kubhadhara mari yechipatara mai vangu vari kurwara zvakaipisisa, but iko zvino zvatova right. Kubva zvandakaroorwa, vari kuwana treatment iri right, zvekuti doctor vakatoti he is seeing positive change. Amai vangu vainge vaine cancer, zvekuti dai anga asiri mkwasha wavo murume wangu, amai vangadai ratongovarinda kutaura kudai. Saka murume wangu iye ane mutemo yaakandiudza kuti mudzinza mavo vane ritual yavanoita kuti upfumi hwavo huregedze kutiza. Mutemo wacho unoti baba vake vatezvara vangu ndivo vanofanira kutanga kuvata nemuroora mutsva asati arara nemurume wake. Ndakavhunduka nashi, ndakati kumurume wangu, chii ichocho? Iwe ndiwe murume wangu wani? Akangonditarisa akati, kana uchida kuti ndirambe ndichikuchengetera mai vako, unofanira kuti unge uchiita zvinodiwa nababa, nekuti kana mabrothers angu ose ndo zvakaitika kwavari pavakaroora. Saka vatezvara vangu vanotouya kwandiri, vanototaura neni, ini ndanga ndisati ndabvuma. Mhuri yose inozviziva, vamwene vangu vanotozviziva, vari kuti ita zvinodiwa kuitira kuti upfumi hurambe huri mumhuri medu. Ende hakuna anozviziva kuti ndo zviri kuitika izvi kunze kwevanhu ava. Ndiri kushaya zvekuita. Amai vangu kurarama, vari kurarama nekuda kwekuti murume wangu mupfumi anokwanisa kuafoda kuti vange vachibva muzimu vachienda kana kuSouth Africa for the best medication, not kuenda kumapublic hospital. Vakatomboenda kuSingapore uko kwavakatobva vatova right, vakaenda nemunin'ina wavo necousin sister yangu. Saka vedzinza rangu vari kutofara, vari kuti ndini ndatova breadwinner mumhuri apa, ndichiriwo mwana mudiki, handina zvakawanda zvandinoziva. Ndakatoroorwa mukoma ndikabvisirwa mari, nditori mukadzi wemunhu, ndakatochata, ring itoripo, certificate riripo. Brother Nashi, ndikudawo kuti vateereri venyu vange vachinzwawo nyaya yangu vandibatsire. Ndotiza mai vangu vafe here kana kuti ndoramba ndiripo ndongorara navatezvara kuitira kuti upfumi hurambe huri mumhuri. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu ameno kuti munozviona sei vedare, hanzi ndo nyaya iripo, vari kufanira kuti vange vachiita zvagara zvichiitwa mudzinza. Zvinotyisa. Kune vanobva kuMalawi tiudzei, chiriko here chivanhu chakadai, kana kutoti ichi chimwewo chivanhu chemumhuri mavo vari vega? Pakaipa. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya dziya dzakora muto. Inzwai nyaya iri pano. Nyaya yedu inotevera yakamira sokudai. Hanzi eta Brother Nashi, muri sei? Ini ndiri kutotumira message ndiri kunoku kuUkraine, ndiri kunonzi kuDonbas kuUkraine. Handizivi kana message iyi ichasvika nekuti kunotonetsa kana network. Ndava nemwedzi yakawanda kutoti ndinge ndichitova bore ndinoteerera nyaya dzamunoverenga imi nevamwe vanoverenga maconfessions. Shamwari kunoku kakaipa, futi dzinongogara dzichingotsva. Ndiri kunoku ende ini ndainge ndagara ndiri musoja apo pandainge ndiri kuZimbabwe, muZimbabwe National Army. Ndakashandira nyika yangu, asi ndakaona sekunge basa ratainge tichiita taingoshandiswa uye zvekare tainge tichipiwa mari shomasa. Saka ndakanzwa nezveumwe mukomana uyo akauya kunoku through Facebook, ndikazokwanisa kumubata. Saka ndainge ndava kungogara ndichingotsvaka, uye zvekare vanhu vakawanda vanenge vachingotsvaka paFacebook, especially masoja nevari musecurity sector. Saka ndakabva ndachizotumidzirwa link
ndokubva ndachizopinda mugroup. Saka paunouya kunoku haunzi uri kuuya kuhondo, unongonzi ibasa reprivate security. Saka vanowanzokuda vanhu vainge vambori masoja kuAfrica nekune dzimwe nyika. Ndakavambiswa zviuru nezviuru zvemadollars, mari yandainge ndisingakwanisi kuita even in 10 years semusoja kuZimbabwe. Saka vakati vanoda vanhu vane ruzivo, military experience. Handina kumbozeza, uye mudzimai wangu handina kumuudza chokwadi. Ndakamuudza kuti ndainge ndawana basa kuPoland. Ndakakwira ndege ndikauya kunoku ndichida kuzotsvaka upenyu huri nani. Saka ndichiuya kunoku ndipo pandakabva ndachizobatanidzwa nemamwe masoja. Atingati tiri masoja as such, nekuti kana ukabatwa haukwanisi kupiwa ruremekedzo semusoja nekuti you are a mercenary. Kana ukabatwa as a prisoner of war, treatment yacho yakasiyana, nekuti tiri mamercenaries zvasiyana. Nekuti kana Zimbabwe ikaenda kuhondo ukabatwa uri musoja, unokwanisa kutobatwa zvakanaka nekuda kwekuti unenge uri a prisoner of war. Manje isusu titori mamercenary, vanhu vanobhadharwa kurwira dzimwe nyika. Saka ndauya kunoku, obviously tine macontract atakasainiswa. Saka macontract awa mukoma pakaipa. Ndakazozviziva hangu ndava kunoku kuti ndainge ndatokanganisa kunoku. Kana ndikapona mukoma Mwari vanenge variko, ndichatanga kunamata kutoita mufundisi. Hondo yamunoona panyuzi, zvimwe zvacho nezviri kunoku zvakatosiyana. Kunoku vanhu vari kufa, kunoku futi dzinogara dzichingotsva nguva dzose. Apa kuno kune chando, kunotonhora. Ndaona zvimwe zvinhu mukoma Nashi zvekuti after this war, kana kuri kunzi ndikapona, ndinofanira kutomboenda kucounseling yakasimba, because vanhu vari kufa zvisingaiti. Semadrone anotumidzirwa neUkraine, drone iroro haurioni, rinozunguka rikatoputitsa bhomba. Saka vanhu vazhinji vanotongofa nekuti maUkraine vari kurwa, ivo vari kure nesu. Saka hatichakwanisi kushandisa mamwe matactics ekudhara, because vari kushandisa madrone, vanongotipfuura nemabhomba ivo vari kure. It is very traumatizing. Ndinoyeuka umwe usiku, takanzi tinge tichinotora imwe nzvimbo. Takafamba nepasango, ndakazoona kuti ndainge ndichitotsika mitumbi yainge iripo. Mitumbi iyi yainge yakaoma nechando. Munhu anooma mukoma, haawore, nekuti chando chinochengetedza munhu. Unenge uchitoona kutoti uyo munhu uyo ari papo, uyo akafa akaomeswa nechando. Saka zvinhu zvekuti zvinotraumatiza. Nditori nedepression, ndinongogara hangu ndichiteerera nyaya dzenyu dzevanhu vanoita mishonga nekuda kwemari. Ndinenge ndichida kuseka zvangu, but ndo zvazviri. Vanhu tinoita zvakasiyana siyana nekuda kwemari. Ndinongotiwo Mwari dai makwanisa kundichengetedza kusvikawo ndichizonzi ndadzokerawo kumusha. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vari kuUkraine. Hanzi kunodiwa vanhu vanenge vakamboshanda semasoja, but hanzi kuri kufiwa ende vari kuzvidemba kuti dai ndisina kumbogara ndakaenda kuUkraine. Vari kunamata ivo vachiti Mwari dai hondo iyi yachipera, nekuti hanzi vanhu vari kufa. Hanzi zvinotyisa. Ivo vakajaira kuti kana vachipfurana nepfuti vanenge vachingopfurana nepfuti nevanhu vanenge vari kune rimwe divi. Asi hanzi pari kushandiswa madrone. Madrone awa hanzi unongokaruka bhomba ratoputika padhuze newe, munhu wotofa. Zvakaoma hazvo vedu we. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.